Satoda kuita factorization man. So takadzidza isusu kuti words ane a part of a word which is central to the meaning of that word. That part is called a root. Mushona I think inonzi dingindira here kana kuti mudzi. Actually mushona inonzi mudzi. Muchirungu inonzi root. Satoda kutanga nekudeconstructor. Toda kutanga nekuanalyze irori word racho rekuti chi factorization with an S this time. Saka, what do you think is the root of the word factorization? Yes, the word factor. Saka tikatarisa the root, rather not roots. The root of the word factorization then the factor. Saka we can never fully understand factorization kana tisingazive kuti factor chi. So what is a factor? Yeah, that is a true definition. Saka by definition a factor, we are talking about a number that perfectly divides into another number. It perfectly divides into another number. Asi manje kana chiti perfectly divides tikureva kuti dividing without leaving a chain. Sandozvo zvinonyorwa pasi izvi. Hatingatrust musoro wako. Without leaving a remainder. Saka tikutaura pamusoro penhamba inopinda mune imwe nhamba asi isingasiye remainder. Saka ngatitei maexamples panapa. Example 1. So mathematical denotation yekuti factor kana kuti manyorero atinowanzo kuita mafactors kana chida kutaura kuti toda kutsvaga for example factors of 4 tinoinyora yakati iyo f4 ndozvira kuti factors of chi factors of 4. Saka what are factors of 4? Bva toda kutangira at least manumbers angava mafactors of 4. So what is the first factor? Yes, 1. Or the next factor, the 2. The next factor, the 4. Do we have any other factor? Atina. Alright. Saka before taenda to our next example, ndoda kutanga ndatsanangura kuti E1 ish inonzi a universal factor. Ndini ndakaiti universal factor. I'm a mathematician, by the way. I have freedom of naming things. So 1 is a universal factor. Universal kana kuti universality. Tachitaura pamusoro pe kana tichiti chinhu chiri universal. Generally speaking, tiri kuti chinhu chinoita cut across the board. Saka 1 is a universal factor nekuti 1 inowanikwa. 1 is a factor of every number. 1 is the first factor of every number. Ndo universality yacho. It's universal. Then tikatarisa 2 unosho. Can you see kuti 2 half ya 4? Saka in every case, the second last factor is half of the number whose factors we are determining. Tuda ma factors are 4. We know kuti half ya 4 ndi 2. 2 ndiyo inenge iri second last factor. In every case. Tichaita 2 or 3 examples kuti ndinyatso kusolidify nyaya iyi. Then lastly, 4 inoi. Takutaura pamusoro pechi? The number itself. Saka iyi ndo the general form yekutsvaga mafactors enumber. First factor ndi 1, universal factor. Second last factor half yenumber yacho. Last factor inumber yacho. Alright, ngatidai so. Saka iyi ndo yanga iri our part 1 of example. Part 2
Ngatitsvagei mafactors of 16. Ichi first factor ndiani? Yes. For the second ndiani? 6 hapinda muna 16. 4 hapindi muna 16. Taura mamultiples a14. 4, 8, 12. Saka ndiani? Ndokuvhara nembama. Ndozvaunoda ka. Saka ndiani pana? Ndi 4, okay? Then 8. 8, okay? Toenda panani? Pana 16. Saka ngativerify this. Universal factor yedu tinayo ndi 1 handiti. Ko second last factor yedu ndiani? Ushu. Handika? Actually color coding ndakanganisa panapa. Saka ndi ish handiti. Then lastly, last factor yedu ndiani? Third example, factors of 13. Funga, don't be playful. Try to apply yourself. Yeah, you've thought right. 1 and 13 and okay. Last example, factors of 7. 1 and 7. Saka ya watobata zvananga nchida kutaura. Saka ndoda ngozvitaura in hindsight kuti aya anonzi machi prime numbers. What is a prime number? Number with 2 factors. Handi zviri kungobuda apa 1 and iyoyo itself zvatopera. That is a prime number. Inamba ingori ne 2 manamba anokwanisa kudivida into it perfectly without leaving a remainder. 1 and itself. Saka tatoprova ipapa. Okay. Saka tichidzokera kunoku. What we did was tikaona kuti we cannot understand factorization kana tisinga understand about what a factor is. Saka chatauda kuita panapa manje takuda kudi kuziva kuti ko iyo factorization yacho chimbori chii. Okay. Saka factorization, the process of factorization, this is expressing. Unodzira kuti nyora here. Unoziva here zvinezvi? Eh? Why are you too playful? Factorization is expressing a number kana kuti expression as a product of its factors. But particular attention should come here. An expression. Hakuna munhu anokuti factorize a number. That would be foolish. Eh? Factorize a number. Hakuna question yakadaro. Saka, technically speaking, factorization, we are just expressing something as a product of its factors. Saka, instead of saying expressing a number, without expressing an expression. Saka, reason that number inayo kuti but expressing an expression zvine ka vibe ke repetition kari serious. Saka, I also even ask a question. What is a product? A product ka, this is the answer. Saka unoziya inga wana. Saka the answer we get after multiplication, or the answer we get when we multiply. Saka 2 times 2, what is the product? The 4. And 8 times 3, what is the product? 8, 16, 24. And it, you understand? Saka nachiti factorization, tiri kutora an expression tobva expressa as a product of its factors. Saka toda kushandisa maexamples ari mubhuku ratiri kuda kushandisa bhuku iri, Focus on Mathematics. Okay, this is the question. Wanyora, factorize the expressions below. Number 1, 2a plus 4b. Number 2, 3x plus 9yx squared. Number 3, 4 minus 20p. So manje zviri kuitika panapa ndezvekuti ngatitore for example number 1 yakanzi chi 2a plus 4b.
Saka kana tichida kufactorize zvatinoita ndezvekuti tikatora for example ndiise nedifferent color kuti onoti illustration 2a zvinoreva kuti 2a 2 times a good ko kuti 4b zvoreve 4 times b. Santori nechanda kudzidzisa panapa multiplication togona kunyora multiplication sign 2 times a kana togona kushandisa mabrackets kudinota multiplication. So kana tichida kufactorize, listen carefully, our first step ndeyekuti we look at the numbers. Manamba tinawo apa ndiani nani? Ndi 2 na 4 and tatarisa manumbers edu tobva tazvibvunza question yekuti tine here efactor kana kuti in simpler terms tine here number inodivide ichipinda muna 2 yopinda zvakare muna 4. Do we have such a number? Ndiani? Ndi 2. You are correct. Saka tobva tatora 2 iyeye tobva tamisa kunze kuno, tobva tatarisa variables kana kuti unknown. Tatarisa unknown yedu tobva tazvunza question yekuti tine here a term inopinda muna a yopinda zvakare muna b? Tinayo here? Hatina. You are correct also. Saka since tisina zvoreva kuti tichangobuditsani 2 kunze pataisa chi bracket. Saka masteps ataisa wamaona, tatarisa manumbers edu tikatsvaga a common factor. Saka bhuku iri rakati highest common factor, but I don't want to use that term. It's unnecessarily confusing. Saka tatsvaga the common factor kana kuti in layman terms tatsvaga number inodivide into 2 na 4 without leaving a remainder. Taona ndiani? Ndi 2. Vatatarisa unknown variables edu tadetermina zvakare kuti pana a na b hatina a term inopinda muna a yopinda futi munani? Muna b. Okay. Saka zvatakuita panapa manje ndezvekuti handitanyora 2 kunze. Saka kunyora kwataita 2 kunze kunoku kune special term taita chi factor out. Saka taita factor out 2 tabuditsa 2 ndosaka tazisa bracket tabuditsa 2 taibuditsirei? It's a common factor. Saka we did factor chi out. You understand? Okay. Tadaro manje taakuti isusu 2 uno uyu anopinda kangani munani? Muna 2a. Handiti? Saka apa pamanje apa asoda kuconfuse but pane nzira 2 dzekuitarisa question iyi. So ndichatanga nenzira yandofunga kuti it's simpler to understand then ndodzongokudzawo imwe. You pick your poison hand. Sa nzira yekutanga yatichaita panapa ndeyekuti tichazvibvunza isusu kuti 2 uno uyu anopinda kangani munani? Muna 2a. And saka zvatiri kuita panapa ndishandisa different color. Tiri kuti 2 anopinda kangani munani? Muna 2a. Hatinyore hedu izvi saka ndashandisa different color. But technically tiri kudivide 2 yatabuditsa kunze iyi into our first term. Okay. 2a plus 4b, it's called an expression. An expression is made up of terms. Saka iyi ndo inenge chinzi first term, iyi chinzi chi second chi term. You understand? Saka pa first term pedu tikuda kudetermine kuti yata factor out inoyi inodivide kangani ichipinda munani? Muna 2a. Of which kana tikadai so tichangokansela ma 2 panapa. Kureva iko kuti mukati muno panapa first term chanyorani? A. But iyi manje uchazozvona kuti with practice you don't necessarily have to do zvandaita. Ende chero zvandaita panapa pa autozviiti uchizvi unonzi chi hauzviite ndingati physically, ungatozviitira pa rough paper. Okay. Saka our first term panapa tafactor out 2 mukati tanyorani? A. Handiti? Tobva tati handi pano pana plus toisa futi panapa plus. Handiti?
tozvibvunza futi kuti yatafactor out inoi 2 iyi inopinda kangani muna 4b. You understand? Saka tiri kuti chi divide with what? With the 2 also. Saka panapa manje takuti 2 into 2 ndiani ndi 1, 2 into 4 ndiani ndi 2. Zvazvinoreva ndezvekuti panapa chati plus an 2b kana tadai so tafactorize. Saka zvataita apa manja, if you look at it more carefully, not carefully rather, but kungozvitarisawo with a keen eye, ndingandibvise izvi kuitira kuti usakonfusika. Okay, saka tasaura tina 2a plus 4b. Can you see kuti tikati 2 times a tikuwana 2a, tikati 2 times 2b tikuwana 4b. Saka you are determining a term yekuti yatafactor out tinoti times ani. Saka unogona kubvunza question yedivision yayi kuti yatafactor out woidivide into first term also divide into second term kuti 1 zvichanyorwa mukati muno. Kana kuti unozvibvunza a simpler question yekuti 2 yatafactor out tinoimultiplya nani kuti tiwane 2a. Ona, which is just a. 2 yatafactor out tinomultiplya nani kuti tiwanani 4b, which is chi 2b. It's simpler this way. I don't know, pick your poison. Ndeipiri simpler yekutanga. Saka yekutanga unotodivide physically, but can you see kuti haukwanisi kuzviitira pa question paper ipapa. Unozviitira pai pa rough paper. So you have chosen A. Okay. Saka inini ndikuda kuti ufarire maths. That's my greatest challenge. Saka maybe before taenda ku number 2, ndichaita number 1 number 2. Ndichaita number 1 number 3. Number 2 ndoda kuita wega. Saka the squared rochikisa chi. You follow. Mathematics is procedure. All right. Let me explain this before taenda kure. Mathematics, it's procedural. Mathematics is not intuitive. You don't use intuition in mathematics. Kana uchida kugona maths haushandisi intuition. Intuition uzati chii? Intuition kungotarisa problem wobva waexpecta kuziva kuti chabuda sei. It's gut. Vamwe vanoitsanangura vachiti gut. Wambozvinzwa word richishandiswa, my gut. Andika? It's just base reasoning. A sketchy reasoning. No. Mathematics, it's procedural. Saka, mathematics just like computer science, and you are given an algorithm. Algorithm is just a step-by-step guide. Saka pandakupa step yekuti unofactorize sei. You just follow the steps. Then isusu toona kuti uri kuzama here kufollow ma steps acho. Wapapi? We start working with you from there. So panapa chandinoda kuita panapa ndako kuratidza relationship between multiplication and division, just for the fun of it. Saka tikati susu 8 divided by 2 anza ndiani? 8 divided by 2 anza ndiani? 2 anopinda kangani muna 8? Iwe unopenga here? 2 anopinda kangani muna 8? Saka maremainder ari kumaona kupi? Mixed numbers unongoita zvokufunga here kana kuti mixed number inongobuda yega kuti mixed number? Usadaro shamwana. Saka da kutarise panapa. Can you see kuti tikati 2 times 4 tinowanani? Waona relationship iripo. Saka tikati ishi number e inonzi divisor, then answer after division inonzi chi? Aiwa, iyo answer after inonzi chi? Quotient. Iri kudividwa yacho inenge ichinzi chi? Iri kudividwa yacho inenge ichinzi dividend. Divisor ndio iri kuita divide into, dividend ndio iri kudividwa yacho. Saka panapa manje chiri kuitika panapa ndechekuti tikati susu divisor times
quotient, tinowana dividend. Saka iyi ndo relationship iri pakati pemultiplication nedivision. Nemhaka yendiri kuzvitsanangura, what is the necessity of it, inhau yekuti pandakachikuratidza the mechanics of factorization, tashandisa method yekuti tatanga tadivhaidha yataita factor out into every term, tikazoshandisa kuti method yekuti tadetermina kuti tinomultiplya with what term number yataita factor out. And iwewe you did choose kuti uruda kushanda nemethod yekutanga, so ndo yata kushanda nayo pa number 3. Saka number 3 inga yakanzi chii? It's 4 minus 20p and 4 minus 20p. So this is equal to, tatitotanga nekuita sei? Hatombotangi nekutsvaga number, totanga nekutarisa manumbers. Tamatarisa then tozotsvaga a number inodivide into both the two numbers without leaving a remainder. Saka manumbers atinawo apo ndiani nani? Actually ndi 4 minus 20, but it doesn't matter for now. Andiri? So what factor, what number do you think inopinda muna 4 yopinda zvakare muna 20? Be 4, andiri? Saka cha factor out ani? Then tadaro toita sei? Totarisa ma variables. Totarisa chi? Alright, ngatisashandisa matems ari technical. Totarisa ma unknown. Kana togona kudzokera primary, totarisa chibox. Andiri? Unknown yedu apa patina nani? No, hatina 4, tina p. Variable unknown. Tine here factor inodivide into p. Hatina, andiri? Saka panapa zvoreva kuti ticha factor out ani? P ari ega, andiri? 4 ari ega, not p. Saka kana ta factor out 4 tichaisa chi? Mabrackets edu. Okay, toita sei? Toenda graph paper kwedu, nokuti tichiri pa learning curve. Anti? Ina handidi kuzoona izvi panchamaka weki yandichakupa. Nasi. Dati tonyorwa nasi. Haurarisina kunyora. Saka iwe wadecide kuti tichati chi? Ticha divide panapa nani? Na 4. Padati 4 into 4 ndiani? 4 into 4 panapa ndiani? Zvoreva kuti mukati muno muchanyora 1. Then we reproduce sign iri pakati minus. Musoro kunoku tangonyorani plus, nekuti apa panani? Pana plus. Saka kunoku tongo reproduce chi? Sign yedu, handiti? So uya futi panapa. Pesa todivide panapa nani? 4 iyi tokudivide ne number kana kuti term yataita chi? Factor out. Understood, huh? Saka panapa takuti 4 into 4 ndiani? 4 into 20 ndiani? Ni 5, handiti? Kureva kuti mukati muno muchanyorani? 5 chi? P. This is our final answer. It's as easy as cutting margarine with a hot knife. To expression of primary. I've decided kuita newe number 2 because I'm feeling with number 2 introduce a new panoramic view of doing these things. Sancheta newe number 2, then exercise, we have 10 questions. Uchandiitira number 1 and number 2 izvezvi, then ndozokupa mamwe 9 ekuti uite. Saka panapa number 2 manje. Number 2 yakanzi iyo 3x plus 9y x squared. This is equal to. Satichaita panapa manje tichatanga nekutarisa manamba. Manumbers atinawo, remember ndati maths procedure step by step. Kubika sadza, mvura yoboila, yoisa upfu, umona, it's procedure, it's an algorithm. Kana uchitori pakudzidza apa, utombofanira kuchamba kana stage.
mastages unozozvidzidzisa kumajamba as you become more skilled. Kana wakutambira kuma7 ndewo ku30 kutongoita step by step, handiti day nanaday chaiyo ndo iri kudiwa, because haungadi kuskipa 2 steps iwe uchiri paday nanaday. Sa step by step. Okay, 3 na9 handiti ndo manumbers atiinawo. Do we have a number inopinda muna 3 na9 without leaving a remainder? Ndiani? Ndi3. Tonyora 3 pana. Our next step totarisa ma-unknown edu. Tinani nani pama-unknown? Tanga ne-unknown yekutanga inoi day nanaday x, then unknown iri pa-second term ndiani? Yx squared. Handiti saka tatarisa x totarisa yx squared. Tobva tati do we have a term inopinda muna x yopinda futi muna yx squared isingasei remainder? X inopinda iri muna x inopinda iri muna yx squared, inopinda ichidhila nekapati kana x squared kanaka. Saka panapa tina x pano tina yx squared, zvoreva kuti x inopinda muna x yopinda futi munani? Muna yx squared. Ko y inopinda iri muna yx squared? Y inopinda kachidhila nepatina y, but y inopinda iri muna x? Haipinde. Saka because y haipindi muna x, y is not what? A factor. But x is a factor because x inopinda muna x yopinda futi munani? Muna yx squared ichidhila nepati nani? Ina x squared. Saka iyi ndiyo yataita factor out. Toisa mabrackets edu. Handiti tobva taenda kurough paper kwedu, tichazopedzisira takuzviitira musoro with practice. Toya panapa todivhaidha nani na3x. Handiti madhivaidhero atinoita panapa ndeyekuti manhamba anodhila ega, ma-unknown anodhila ega. Saka 3 uyu achacheka futani 3 uno. What divided by 3x here? And tinodivhaidha ne-factored out number. Saka 3 atiteka 3 acheka 3 handiti x uyu achacheka futi chani x unoyu. Uri kuzona? Saka chasara tiinani panapa 1. 3x yachekana na3x, saka panosara panani? Pana 1. Mukati muno muchanyorwa 1. Then tati tichareproducer sign plus. Handiti okay, tobva tadivhaidha panapa nani na3x. Handiti 3 into 3 ndiani? Ndi1. Ko 3 into 9 ndi3. Saka manhamba sadhila ega. Handitika x into x ndiani? Ko x into x squared iwe ndi x. Nemakaita daro tarisa panapa kuti x squared zvinorevei? Zvoreva kuti x squared zvongoreva kuti x times x. Tikati 2 squared techiti 2 times 2. 8 squared 8 times 8. Saka iyi power iyi inotiudza the number of times number iyoyo iri kuita multiply itself. Understood? Saka kana x squared iri x times x tichadivhaidha nani? Tiri kudivhaidha nax. Zvoreva kuti x iyi iringocheka iyi, tiri kusarwa nani? Nax. Saka x into x squared ndiani? Ndi x. But iyi y iyi chero iriti isina kudhiliwa nayo ichanyorwa. Zvazvirongoreva panapa ndezvekuti tiri kuedhani 3yx. Zvanzwisika? Any questions? Hapana. Saka this is going to be our final answer. Hapa mandalena andaita ndi wachayo. Our final answer. That is how we factorize. Is as easy as that. Okay? Saka ndiri kudawo kuti undiitire wega, then ndonda kuexercise. Practice. Weka iton. Hapana kwiri. Ndo answer yawana here. But can you understand kuti answer yangu yabuda sei? Alright, rega ndichongoita hangu runonoka. Uchazosangana nazvo
muhomework. 14e squared plus 2e cubed handiti this is equal to chatotanga nekutarisa manumbers 14 na2 toona our common factor ndiani ndi2 handiti totarisa mavariables tina e to the power 2 na e to the power 3 our common factor panapa ndi e to the power 2 because e to the power 2 inopinda muna e to the power 2 e to the power 2 inopinda muna e to the power 3 wanga uchigona kuti e panapa but wanga uchizoona kuti yanga isingabudi zvakanaka. I will show you in a moment. Saka panapa manje 14e squared plus 2e cubed toisa chi mabrackets edu then iwewe you prefer kushandisa method yekudivide saka panapa chadivide nani na 2e squared manumbers ega 2 into 2 1 2 into 14 ndi 7 mavariable ega 2 into 14 ndi 7 2 4 6 8 10 12 14 half ya 14 ndiani ndi 7 kana tichidivida 2 into a number tinongotsvaga half yayo 2 into 10 ndiani ndi 5 half ya 10 ndiani yeah simple as that saka e squared into e squared 1 e squared into e squared ndiani ndi 1 again okay panapa chativida futi nani na 2 e to the power 1 2 2 into 2 ndiani 1 2 into 2 panapa ndiani ndi 1 e into e squared into e squared ndiani ndi 1 e squared into e cubed ndi e kana usati wakunzwisa panapa unouya paraf paper pako wobva wati kuti e to the power 3 zvinomborevei zvinoreva kuti e times an e chakudzidzisa malaws of indices kana ariko kuform 1 then divided by e squared zvoreva kuti ichi e times an times e iyo chekana ne iyo chekana ne chasara tinani tina e chete that's why answer yedu yakadai so pana saka our final answer is going to be what 2e squared panapa tangosarwa na 7 handika tova tati plus panapa tangosarwa nani 2e squared multiplying 7 plus e. That's how it's done. 80 questions here. Kuti nemakaye tati e squared. Tati e squared nipamusana pekuti patatarisa ma unknown variables edu taona kuti tina e squared na e cubed. Tikazvibvunza question tiri kuda the highest common factor kana kuti tiri kuda number hombesa term hombesa inodivide ichipinda muna e squared yopinda futi muna e cubed. Saka dei inotanga taita mistake inoi yekuti it's a mistake kuti 14 e squared plus 2 e cubed tovata kuma numbers I think kuri easier to very obvious panapa tovatati e panapa handiti taizoti patichadivida panapa with 2e panapa taita 7 then e panapa taisaura tina e handika tikativaita panapa na 2e ma2 ocheka na e unoita taisaura tinani e squared sa answer yedu yaita 7e plus e squared so handiti but manje tikatarisa answer yedu tiri kuona kuti there is something fundamentally wrong. Why? Because mukati mebracket we can further factorize it. Togona kufactorize zviri mukati mebracket muno because tina e unoyu na e squared patori necommon factor e. Saka panapa tikazouya panapa tikati 2e unoyu handiti tobataisa bracket rakadai so. Tikada kufactorize bracket iri chete tinenge tina e 7 plus e so. Saka panapa manje tikada kuzomultiply panapa tikaita kuti 2e times e ndi 2e squared 7 plus an e takudzokera kupi uko but kubva panapa iyi method iyi panapa manje hama dzedu dzekuform 1 kunze kwaanopa chete maybe dzimwe dzese hadzizivi kuti chichaitika understand mukwambo dzimwe dzese hama dzisina idea netime dilation hadzimbofi dzakaigona step iyi saka zviri nani kutongoitorera papi panapa because ukafactorize bracket rako rikasara richifactorizika hauna kufactorize wagumira murod hakuna half mark
0 in I don't do half marks, I do 0. Okay, ngatarise panapa kuti unzwa upedzei, unozowanepi upi, simba iroro kurara unowana kupi. So this is going to be our homework palesson iri danke.